Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Isn't it? Ndi right makadini. Usi right. Utina ndishidzi muna right. Ndikungati wokutanga kundishidzi ndichanzi ndiri right. Andijika. Kuti changu chijerera nditi? Chachijerera. But vanhu vanofuna mukoma ndakushedza iso zviro zvakapuresa. Anditi. Kumushado kupi? Kunyanga. Kunyanga papi pa? Kunonzi Kunyarumvurwe. Kunyarumvurwe. Kwakawanda mabhanana kana kuti mapotatoes. Kunonyanyowandako zvakawanda zvacho zviri kubende like mapotatoes. Saka watoneta nawo? Ndoneta nawo. Asi ndichirungomada. Uchirungomada? Handiti no that's one. Ndokwakadzidza? Ndikazombodzidza futi kuno kuHarare. Kuno kuHarare. Handiti. Ndanzwa kuti une dambudziko riri kuitika mukati meupenyu hwako. Ndizvozvo. Handiti. Kana uchiri kurangarira iwewe zvakatanga sei ende zvakatanga uri kupi? Ndoda kuti unyatsopa katotika history kenyaya yacho. Zvakatanga I think 2019. Ndichigara kumba kwehanzvadzi yangu kuwadzana. Pakauya vamwe bamunini. Hanzvadzi yangu yakaita accident. Saka vakayozona hanzvadzi yangu bamunini vavo. Ndandisingavazive ndakatanga kutovaziro ipapo. Saka vachangoenda. Inini ndandiri kuholiday. Saka ndakabva ndadzokera kunyanga kumusha. Kuchikoro. Ndiri kuchikoro tete vakabva vauyawo. Handaisavaziva. Ndakatanga kuvazira ipapo. Vauya vachangoenda mama vakatovarongedzera chibage zvese ndikatomuvapa nehembe dzangu dzandandisisaitese ndisisakwani. Saka vachangoenda. Azangwari chidikiteta. Vanhu vainopawo mwana wavo kumberi. Vainopa vazukuru. Okay. Saka mama vakangoti ndivarongedzere. Saka vachangoenda ndakabva ndatanga kuvarota nabamunini nevamwe vanhu 3. Asi vamwe vanhu 3 ava vanenge vakapfeka zveblack vakavhara kumeso. Asi ndinenge ndichiona bamunini natete. Saka vaindiudza kuti iwo unodoenda kuchikoro. Isusu vana tete vako hatina kumboenda kuchikoro wakaita sei. Saka ndakambotanga ndichizvinyarara ndisingaudze mama. Ndobva mumwe musi ndazongomuka ndazvirota. Ndobva ndangonamata ndichitora bhaibheri rangu pandaisa kupilo vandarira zvakanaka. Saka mama wakabva wamuka mangwana acho makuseni waridza murumu mangu. Paona bhaibheri riri kumusoro kwepilo. Pautondibvunza zvikanzi bhaibheri rako rari kumusoro kwepilo riri kuitei? Ndopandakakwanisa kuvatsanangurira zvese zvandanga ndichirota. Mama bva wangoti kungorotawo sevanhu vanga usingazivi. Pamwe kungorotawo. Ndobva mazuva angoti fambe. Mumwe musi titori mukitchen. Mama wangu achigeza ndiri mukitchen ndichibika. Saka ndaida unotora hupfu kubedroom. Ndopandakabuda padhori pakitchen. Pandaona room yangu. Ndikabuda padhori pakitchen ndakatarisana newindo remuroom mangu. Ndabva ndaona muroom mangu muchibaka moto. Ndobva ndatomhanya. Pandaona moto uya uri kubaka pamonaki rangu regaremo. Ndobva ndatora mvura vandadira ndichishedza mama. Mama ndopa vakauya bvati chii chakadai chiri kuitika ichi. Ndopa vakafonerawo vakuru vekuchechi. Pavaudza zvanga zvichiitika. Zuva rakateera racho yanga iri weekend. Takatopinda muweekend. Sunday makuseni mama wachida kutoenda kuchechi. Mama bva kuti ndaro nhasi ndopfekei. Pandati mirei ndikutsvagire chekutase yekupfeka inini. Ndatenda kuwardrobe kwavo. Ndibva ndabuditsa yangu yekuti ndipfekewo. Pandaona yakachekwa nepakati. Riri dress. Tisati ndapa ibaba. Pamakaona monaki ichibvira muchamaedzima moto. Moto wacho wakadzima. Zvinhu zvakasvika kana kuti makakurumidza ku zvanga zvatotsva. Zvanga zvatotsva. Okay. Saka ndaona hembe yangu yakachekwa nepakati. Ndandatoshedza mama ndikati mama we munechi hembe yangu yakachekwa. Zvikanzi hameno chi chakaitika chimbotarisa imwe. Ndobva ndatora imwe vandaona futi yakaitwa zvakafanana. Dzese dzanga dziri kuwardrobe kwamama dzekuchechi dzakaita sei dzakachekwa zvikadaro. Mama ndobva tatoregedza kuenda kuchechi musi wacho. Pawafonera vakuru vekuchechi vakauya vakativerengera magwaro vakanamata nesu. Ndobva vaenda. Mandi Sunday yacho ndakabva ndaaina hembe dzadziri mudhishi rewasheni dzatakawacha paweekend nemauniforms ekuchikoro ekamwe kamuzukuru kangu kamwana kehanzvadzi yangu hombe. Padamaisa pamusoro pehembe mudhishi.
mama bvati nhasi chimborara neni mubedroom mangu. Ndobva ndarara nawo. Mama vanoti ndakamuka kuma3 makuseni, ma3 am ndichitonongedza kuti vanhu zveshuwa ndaivaona vanhu ivavo. Pandakati mama vanhu avo vari kubuda munomu vaitobuda vachimhanya, bani mama vana vokwanisa kuvaona. Wakazoenda nani? Ndopanga paina tete nabamunini, asi vamwe 3 ava ndasingavaone kumeso kwavo. Asi musivi vakauya futi? Okay. Saka mangwana acho ndichidaenda kuchikoro makuseni, ndichitomuka ndakatogeza ndikabika chikafu, ndakutopfeka uniform. Ndopandakaona mauniform angu ese akachekwa futi. Asi kamuzukuru kangu mauniform acho anga ari pane angu ake anombochekwa. Ndobva mama bva vatoenda neni kuchikoro ndakapfeka hembe. Vanokumbira vakati musikana apisa uniform. Havana kuzotaura ndozvakaitika. Musikana apisa uniform, saka ndachikumbira kuti amboya nehembe. Hanzvadzi yacho yati ichatumira mauniform paweekend. Ndobva ndatoenda kuchikoro. Manheru acho ndichidzoka kubva kuchikoro, pabookshelf pangu ndaida kutoita ma-assignments angu. Ndotora mabhuku pabookshelf, unoona mabooks angu ekuchikoro akaita sei akatsva. Asi nguva yacho yaatsva ndinoita sei handina kuiona. Ndobva ndatoudza mama. Mama vakati rega ndizoenda kumba kwaEldeve kuchechi manheru. Bva vaenda manheru acho vachida kunotsanangura zvakaitika. Ini ndobva ndasara. Mama vakati kuti urare mubedroom, kuti urare muspare hazviti futi, chimbotoshaya kurara mudining. Bva ndatora mattress yangu bva ndaisa mudining. Ndaisa mudining ndatobatwa nehope paipai. Mama ndopa vakazodzoka. Vachidzoka vakasvika kunobvisa gumbeze ranga raakutsva randandakafuga ini. Vavatondimutsa zvikani, saka usi kunzwa kuti gumbeza riri kutsva here. Indandakatofa nehope handina kuzvinzwa. Bva vafonera hanzvadzi dzangu kunoku. Hanzvadzi dzangu dzati mukwidzei bhazi aite sei auye kunoku Harare. Ndanangosarwa nehembe yandandakapfeka pamuviri chete. Ndobva ndatokwira bhazi vandauya kunoku kuHarare. Ndobva ndichitogara kuwadzana. Mumwe musi hanzvadzi yangu ndoyanga yakuzondiudza, ini handisi kuziva chii chakaitika. Anotaura ndakangomuka ndobva ndaenda mubedroom make. Bva ndasvika vandanomuudza kuti ndoda kuti aende kuchikoro. Uda kuti aende kuchikoro wakaita sei. Bva ndamurova mbama. Asi anotaura mbama iyo yanga isiri normal. Ini handizive kuti chii chakaitika ipapo. Ndobva zvatodarika. Mazuva akafamba. Mama ndobva hanzvadzi dzangu ndobva dzati I think problem iri pamba ipapo. Saka kuti adzokere kumba ikoko adzidze ikoko hazviite sei? Hazviiti. Kunoku futi zviri kuramba zvichiitika. Tadii tambomuchinja chikoro. Ndobva wanichinja chikoro. Bva wandiendesawo pane chimwe chikoro kunyanga ikoko. Asi ndisagare kumba, ndichigara munyanga mutown. Ndobva ndatogara ndichienda kuchikoro zvakanaka. Ndichigara neshamwari yamama. Patazongovhara chikoro, patapinda mulockdown. Asi pese ndichingoita problem yemusoro ndichibuda mututu. Ndobva tadzovhara patapinda mulockdown. Mulockdown mese takagara, hapana chakamboitika. Pakazopera lockdown 2021 pandatotanga kuenda kuchikoro kunoku kuHarare kunoku. Ndatanga kuenda kuchikoro, zvinhu zvese zvitova right. Takugara panapa 2022 handichazivi kuti munani. Mumwe musi titori munomu. Mama wakaenda kumusha. Vaenda kumusha bva wasvika pamba pavo semunhu ari kurwadziwa kuti akapwanyirwa musha wake. Ndobva wasvika pamba pavo bva vauya kunoku kuHarare. Vauya kunoku vakauya nemadhumbe. Saka mangwana acho makuseni wakatomuka achi rega ndirongedzere ava vekuwadzana madhumbe andabva nawo kumusha. Saka vakatarisa kuseri kwesofa uko vachida kutora saga rari ikoko. Ndobva waona curtain rakaita sei rakatsva. Zvese nekasaga kacho kakari kuseri kakangotsva kona mbichana. Ndobva watoshedza bhudhi vangu ava. Bva watoti chimbotarisa tambo yemagetsi asi yakaputika here tisina kunzwa chii chakaitika. Ndobva watoona apa ndakana tambo yakaputika. Pasina nguva ipapo takabva taona chiutsi chichibuda murumu maninorara. Ndobva tatonotarisa kuti taona moto uri kubaka pahembe dzangu. Ndobva takabva tadira mvura. Musi wacho bva zvatodarika. Bva zvikanzi uyu regai hanzvadzi dzangu bva dzati kana tikambomuchinja kwekugara kozi kunoku
problem yacho ringoramba ichiitika. Ndobva hanzvadzi yangu yekuwadzana yanditora pandagara kuwadzana. Munin'ino wamama ari kuSouth ndiye akabva ati madii mambomuunza kunoku. That was 2022. Ndobva ndatotoreswa passport pandatoenda kuSouth October 2022. Pandatogara kuSouth hapana chakaitika, zvinhu zvese zvaitofamba zvakanaka. Ndobva ndadzoka kunoku August 2023 last year. Tikatogara hapana kana chakaitika, zvinhu zvese zvazvitori right. Last week iyo musi weTuesday taida enda kuchechi namama makuseni. Ndobva tatobuda tese. Saka tabuda ndakakanganwa foni. Apa ndo yandoshandisa Bible. Tatofamba uko ndopa ndakati mama ndaita se ndakanganwa foni yangu. Rega ndzokere unotora. Bva watosara nebag rangu. Pandadzoka kunoko. Ndichidzoka ndichivhura padoor ndakaona paine chingona chutsi. Ndikati pamwe tasiya stove iri on magetsi akadzoka tisipo. Pandatopinda mukitchen pandatarisa pandaona apa ndakana chiri kutsva. Ndopa ndakavhura muroom mangu manorara. Pandaona moto uchibaka pahembe dzangu. Pandangotora mvura pandadzima pandafonera mama. Mama ndakangokwanisa kungoudza kuti mama adzokai. Pandatosiya foni pambed ini pandadona. Handisi kuziva chichakaitika. Mama ndopa wakazopinda. Wazoti chii? Pandatotanga kuchema. Ndopa ndakavaratidza zvinhu zvanga zvaitika kozi hembe dzacho ndatodzibuditsa pasi. Mama bva watoudza hanzvadzi yangu kozi angatobuda kuenda kubasa. Wakatokasira kudzoka kubva kubasa musi wacho. Abva watoita sei. Changa chiri chipiri. Chitatu chacho pandatomuka ndichinzwa musoro. Asi wangori nazvo ndakatoenda kubasa ndikadzoka. Pandakatodzoka panapa manheru zvekuma9 musoro wakatanga kundirwadza kuti ungo chatsemuka. Ndobva ndatomhanyiswa kuprivate clinic pandanorapwa patadzoka. Saka ndichazoti musi wechi pandakati mama unenge ungori musi wechitatu. Ichi chitatu chatabva icho last week. Ndopa ndakati mama inenge Monday ndichaziva kuti madays. Mama ndopa waito amene toida kuenda kupa. I think waenda kutown vachitsvaga hembe yawo. Ndandisiri kunzwa zvakanaka ndandisati ndanyatsopora. Ndakatorara pamubhedha. Ndo mama pawa ndakatovati mama bhachi rangu iro reblue iro harinoita sei harina kutsva here pakatsva zvinhu zvangu. Saka mama pakaribuditsa vachiti riri raiti harina kutsva. Wabvona futi rakaita sei rakachekwa ranga risina kutsva. Watotanga kubuditsa zvinhu zvese. Waona zvinhu zvangu zvese zvakachekwa. Chero hembe yangu inenge iri mukati mehembe yamama inenge yakachekwa. Asi dzamama dzinenge dziri right. Saka wakafonera futi hanzvadzi yangu bhati arega ndiuye kumba. Ndopa wakazoronga zvawakaronga. Saka pamapesa apa uchiri kurota here vanhu vawataura? Pese pane zvinhu zvakati zii. Pazvinenge zvakati zii handitombovaroti. Ipapo ndakangotanga ngorota ndichimhanyiswa nevanhu vandisingazivi. Mafesi acho ndichitovaona asi vanhu vacho handivazivi. Pavanenge vauda kundibata ndikascream ndichida kutrial scream mama vanobva wanzwa kuti pane zviri kuitika. Wobva watondimutsa kuti rara zvakanaka asi uri kurota. Saka zvakaitika I think 2 days. Ndo izvi pazvatanga kuitika. Okay, all right. ZimNewsBit TV. Amai varuva makadii? Ndiri pangu makadii? Tiripo. Ndataura nemusikana akandipa nhoroondo yedambudziko raari kusangana naro. Ndinoda kunzwa imi samai kuti zvinhu izvi zvakatanga sei? Zvinhu zvakatanga 2019. Ndingati inini kumusha kwemurume wangu takatama kuchinja kubva ikoko kuti vatagara kune imwe nzvimbo. Saka murume wangu paakafa tete wari kutaura nezvavo havana kuuya nguva sipo. Zvekuti takapedzisira kuonana navo muna 98 ndo patakapedzisira kuonana.
ndaenda inini kumusha kwavo unobata maoko pakafa murume wavo. Saka pese inini pakafa murume wangu aona kuita sei aona kuya akafa 2006. Saka hapana communication yataimboita nawo kuzosvika pane vamwe baba munini wekuimba idiki munin'ina watezvera wangu mwana wavo ndiye akatanga kuzotsvaga namba yangu. Kuona kwaita namba iyoyo ndiye akazopawo ana tete vava vakatanga kudini kutaura nawo pafoni zviya makadini sonu tiripo kushaya mari ingadai ndakauya kunhamo chichi vachitaura nyaya kudzi kungoti mari ndo inondinetsa. Igore ripi ravakatanga kukufonera iyo muna 2019 murume nyakashaya 98 2006 saka upa 2006 apa tarisati ane mafoni kapa mafoni anga asati ane mafoni saka patakazotanga kuita kuti ane mafoni apa ndo pandakazotsvagwa bamunini waine namba yavo for watanga kutodini kutaurawo nini kwakupa wana tete vavo namba dzangu. Saka tete vavo vatanga kutaura navo. Saka ini ndaingoti nechemumwoyo vanotaura neproblem yekuti havana mari yekuuya kunoku kubva pakashaya hanzvadzi yavo iye zvino kwaane 15 years watanga kuti ndivatumire mari nekuti vada kuti ndivatumire mari yekuti vauye. Ndo panada kuti nini zvakundinzisa kuti kubva pakashaya hanzvadzi yavo nepakazokufonera ndo pavaiti ndakashaya mari. Saka pamakore esa wanga rushaya mari aishaya munogara kure nekure zvakaita sei? Isusu tinogara munyanga munyanga togona kuenda netsoka kubva kumba but iwo wakarorwa kunonzi kuru wangu kwana chapata varo wangu asi munyanga mese nyanga yese ndo pakaita kuti ndo pavaishaya mari yebhazi for 15 years kuti vavazobata maoko. Saka ndobva vazodini vavatoti ini foni yangu yanga isiri kuita mouthpiece vachifona ndasingavanzwi fona singavanzwi mwana wavo ngavatopera kupa namba yangu kuwana vavo. Mwana wamwe akarorwa mutoko ndobva tozondifonera kuti gogo mama wada kutaura nemi wada kuya ikoko mangwana saka wada kunzwa kuti vanofamba sei iwo havagoni kuverenga tete wacho. Saka ndakava ndamutaura naye kuti waudze iwewe kuti wanongopinda munyanga wakapinda munyanga wongoti ndoda kukombi nenda kupi kunyarukowa wakangoti toda kuenda kwamai Mususa iye kombi iyoyo wakangoti kombi kunyarukowa hapana anonditadza vanondiziva. Saka vanobva wangodini unokwira zveshuwa wakaita saizvozvo ari mangwana acho vawatokwira bhazi wasvika munyanga ndokutoudzwa kuti ikombi ndoye kunyarukowa vawapinda mukombi yavo vawagara wachifunga kuti inosumuka chopu but tinozosumukawo matu. Ndobva watouya paya uyu mwana wendanda kugara naye kumusha abva kuno akuda kuita form 2 ndo ari kunotsvaga akichi mombe dzedu dzinouya dzika mumayadhimu mumaresettlement ndobva atoona munhu akatakura bhegi achinanga kupi straight kumba kweda anongedzerwa kuti maimusa vanogara uku achibva atouya. Saka uyu vatisangana akatotaura nevamwe kati ndiwanenge tete wangu vari kutaura kuti vari kuuya ivavo wakauya shuwa tete waya tikafara zvakanaka tete wauya 2 weeks varipo pamba ndozovarongedzera sezvataura nemwana ukabva wadzokera kupi kumba kwavo. Saka mwana uyu zvimwe zvacho anokanganwa zvinhu zvinoitika zvimwe vacho anenge asisiri zvakatanga kuitika uyu mwana iwo tete waenda mwana wanga asati wavhara chikoro 2 weeks wanabva wavhara chikoro uyu ndo paakauya kuharare kuno kune hanzvadzi yake kwari kutaura ari kuno kuharare hanzvadzi yake ndo paakabva aita accident. Aita accident iyoyo bamunini vaya ava wakanzwa nezveaccident iyoyo ndari kutaura navo ndobva ndavaudza vauya kuzoona chi sababa vauya kuzoona mwana vasvika ikoko vatonzi shira irarai munozoenda mangwana nemudzimai wavo vawarara ndofuti undifonera mai guru vana venyu makavadzisa zvakanaka steriki aiva takabatwa zvakanaka naivo kati pakanaka vandagara kumusha mwana already yapera kunoku ndopaakabva azodzoka kumusha abva atanga kuti musi wacho pakatanga pachakatanga kutaura kuti mama mamupinda murumu mangu here ndikati ndaona bhaibheri rako rimusoro kwepiro yako zvikanzi usiku pesa pana ndichika kukuudzai zvakatanga ndiri kuharare ndakarota tete vaya wakauya pano nabamunini wakazoya uku wana ndisingazivi futi waya uzoona mukoma. Saka ndakava ndatanga kurota vanhu 5 pavanhu 5 ava vatatu ava ndavaziva nekuvasunga meso kwavo nemachira asi ndiri kungoziva tete nani nabamunini. Ndikati alright hakusi kungorotawo here zvikanzi ndinorota ndichitya ndikavaona but ndinoda kuscreama ndikascreama vanobva tete bamunini vanobva vandidzepa kudai so. Akati kati waringati manje iwe unofanira kumbodini kurara muchi bedroom mangu kuitira kuti ndizonzi nguva dzavanoscreama pamba pane zvinoitika kwauri.
saka ndobva ati alright manhero acho yai wanga wada kunyora matest ndobva akati mama mubedroom menyu ini ndoda kustarta right renyu harinyatsoujeka but remangu rinojeka ndoda kustarta gendirare imomo ndobva arara bvati usiku ndavarota futi ndikati zvinani manheru dini urare uku ndobva atouya mubedroom uya manheru aya ndopari kutanya aine manje kuti aina washeni yake mauniform ake ese nechizukuru chake aina ini ndobva ndamuti chingopushira dhishi racho kudai takagara mudining kumusha ikoko ndikati pushira kudai murumu ake varipushira murumu ake dhishi riya vatopinda mubedroom angu vasvika vaita sei varara apinda imomo mumwanake make paapinda achirara makuseni acho kuma something kuti mapast 2 to 3 ikoko ndopa akascreama achiti yaweka mama achiscreama zviya zviya vandamubata kudai so achichema ndikati aiwa usacheme vandamutirara varara inini handakuzobatwa neupi saka kuma 5 na vandamumutsa kuti unozononoka kuchikoro muka udini ufutse moto vamukafutsa moto kwakutobika chikafu chake chekuchikoro abika akabva adzoka kwandiri akati mama inini saidi rangu remutsipa wangu uri kurwadza saka kuti ndiende kuchikoro hazvi ndikati manje unosarira mwanangu unoshingira woenda ndokupa mapenisi woenda pauri kugeza mvura kungaitidziye uzvitove mbijana zvikanzi oraiti vaita izvozvo aenda unogeza apedza kugeza ndopa akazouya achida kuchinja hembe achibva aona mauniform akaita sei akachekwa mauniform yese kuda kubata uniform yake yese akachekwa ngeba mune mapeya 2 nematracksuit acho ekuchikoro zvese zvakachekwa saka mamune chitrouse chake 1 chetracksuit changa chiri muwardrobe chiri changa chakaiswa pahenga ine matrouse yanzvadzi yake aitu anga aripo saka yakangoti mama vanhu ndopa ndakatishedza wamwe kuti weimune zvandaona pano saka wakambofunga kuti pamwe munhu apinda nepawindo hembe dzakachekwa soja chekwa nani wotarisa mawindo asi mawindo anga akangovharwa zvaari ndopakati pamwe apinda nepawindo ndikati manje munhu anopinda nepawindo anokwanisa kurivhura windo kana ari kunze but kana ari mukati manje kuti azorivhare sezvariri harivhariki akutarisa mutsoka hadzina kuoneka munhu wese vangu akachamadza nazvo vanhu vatangoti zvapera ndopa ari kutaura kuti ndakaenda naye kuchikoro ndichinopa ripoti yekuti afanira kuenda nehembe mauniform ake ndo zvaita se tisina kuzotaura hedu ndo zvaita vatagara ipapo saka mangwana acho aenda nehembe kudaro ndopa ari kutaura kuti hembe dzake dzadziri mumonaki idzodzo monaki airongedzera mumonaki hembe dzake ini ndiri kugeza ndopa akaona moto uchibvira mumba imo saka akabva tomhanya iye kunoona ndopa akatora mugomo yemvura vaadira asi hembe panguva shoma shoma iyoyo hembe dzine dzatotsva dzese hembe dzatsva hembe dzake dzisingachaiti ndopa ndakafonerawo shamwari yangu yaakazogara naye munyanga yekuti ndo zvandiri kusangana nazvo kunoku akati iwewe makore ese aya tete wako ivavo havana kumbosvibvira wasvika kunoku watanga kuzoya nhasi gore ino kudai wakudza vana wega uyu iyei uyu baba wake wakamusiya ane 3 years saka kuda kuzouya kunoku mwana akura kudai wakarera vana wako wega wada kuzouya kutsvagei kunoku wafonere waudze ndikati manje ndikavaudza vandifanira ndapuma munhu uroyere zvikanzi waudze ndopa ndakazofonera wakomana uyu mukoma wake mumbe pane uyu ndiye akabva ati mama waudze ibamunini wacho naiwo tete ndo zviri kuitika ndikati ndo zvataurawo maikasi ndopa ndati handina airtime watondisira uyu akaisawo airtime iye mukuyu vaisa airtime ndobva ndavafonera iye tete waya namba yawo yairamba kuedza panapa namba yairamba vandafonera bamunini waya vandavataurira saka hanzi mamafonera ndada kuti muuye kunoku imi bamunini nemi muone zviri kuitika ndobva wafonerwa nevakomana kuti imimi uyai bamunini vataura kuti ainini kubasa kwandaishanda ndandakaregedza ndandisiri kubasa saka izvozvo ndakatanga kushanda mande kuti ndisimuke panapa hazviite nekuti ndiri kubva kushanda basa ndopa akaudzwa kuti nevakomana kuti bamunini zvamuri kudaro kodai kana kwakafa munhu hamuende here kunhamo nekuti makatanga kushanda mai manje zvikanzi ana mari yebhasi uyu ndobva wamusendera mari muikokeshi kuti wabva waishanda kunonzi kuchiche ikoko kuno mwararimo ndobva wakurodzifirwa ndobva watobatana nemukomana muhombe uyu bva wauya wasvika kumba pawakasvika iwo pakauyawo wamwe wekupi ushamwari uyu mai vacho wachibva wauya nehembe nepewa bhegi ine mauniform waaipfekawo 2 pairs kuti uyu haachaendi kuchikoro ichocho saka uyu afanira kudini afanira kupfeka saka takangodzikanda mudhishi dzakangosungwa mupewa bhegi imomo bamunini waye wasvika uyo wasvika
saka ndikati bamunini zvinhu zviri pano handidi kukutendererai imimi ndofunga kutotanga kusvika pano zvakabva ndataura nhoroondo yese tete kuya kwawakaita saka inini pfungwa dzangu handiri kunyepera pfungwa dzangu ndiri kuti imimi vanhu vekwamususaka ndimi mune chekuita nezviri kuitika pano nekuti pese apa murume angu bva paafa handina kumbosangana nedambudziko rakadai vati kutanga kwasvika kwetete panapa mwana akurota tete mwana akurota imimi ndopa wakati inini togona kufamba nekuti inini notodawo kuti vana iva vaende kuchikoro notozvishuvirawo kuti vana vadzidze ndikati manje inini handina kwandinofamba nekuti ndiri kutoona kudhara kuti imimi vanhu vekwamusa ndii muri kukonzera zvinhu izvi saka chandongoudza chete kuti ndoda kuti zvipere ndochandokutaurirai zvikanzi maiguru ndiri kupanzwa chichi asi inini hanangu ndoda kuti zvipere hembe dziya dzimonaki iya yanga isati yapiswa ndo pakavtorara muzvanzi yake uyu monaki iya nehembe dzese dzakachekwa dziya vaadini vazvipisa ava vauti wakauya chiri china friday vawaswera saturday vawadzoka kuno kuharare uyu mukadzi uya shamwari yake uyu friend yake namai wacho wanga wachiripo saka makuseni acho ndopataimuka tichiti tirini isu takarara manje mubedroom angu uye akarara murume imomo saka something ikoko kuma2 usiku takanzwa ruzha kuti afaniki kuti pane chinhu chati gure chichi tese nemukadzi iyeyo takava tavhunduka uyu mwana anga akarara ndopa ndakamuka nditi vandaenda murume ake vandamumutsa ndikati une zvauri kurota here zvikanzi ndiri kuona bamunini waye natete nemakofini 3 vandatoti uyu hatinamata vatanamata paya isusu sevanhu vakuru hatina kuzobatwa nawo pevatarara makuseni acho yanga iri sande kwakumuka kutsvaira mukowa zvese kwakugadzira kuda kuenda kupi kuchechi iye akatoenda unotora hembe yake muwadhropu isina kuchekwa vaaisa apo hembe yake saka vati mama nhasi muda kupfekei ndikati handisizoa ndopfeke zvikanzi nda kukutsvagira inini ndinoda kuziva kuti muda kupfeka ndo madzokero akaita kuwadhropu vadzoka ndoparuda kuda kutsvaga hembe yangu vaona hembe yake yakachekwa kuda kuti adai kutarisa dzimwe dzacho hembe dzese akati vabuda akabata hembe akati mama onai ini vanongopera pawa ndopa ndakatoenda muwadhropu macho kutarisa hembe dzake dzese kuona hembe dzake dzese madrezi ake ari muwadhropu inenge iri pane umwe ndopa ndiri kutaura kuti chitrauzi chake chekuchikoro chakachekwa chiri pamatrauzi uyu ndochiga chakachekwa ini tesi takungochema nemukadzi uya watinaita akungochema paya hapana munhu akazoenda kuchechi vakomana vatawafonera ndopa vakabva kuti aiwa mwana ngaabve ikoko auye kunoku ndobva tamukwidza bhazi vangu yakopi kuno kuharare hapana zvinhu zvakaitika ndopa wakazoronga manje kuti zviri nani arege kudini kudzidza ikoko ndobva tataura neshamwari yangu iri munyanga shamwari yangu yati ngaauye kunoku agare kunoku ndobva akaenda maendero akaita kubva atengerwa mainifoma amwe kwatotanga kudzidza kuchikoro kupi ikoko asi pese apaitika ipezvo ndopamuri kuona kuti aiweri kana kuti akapinda mumba pamo pacho paida kuzama kuti aende kuchikoro ikoko unongoona mabhuku ari kupfuta uchiona mabhuku ari pasi musi wacho musi pane mumusi wacho akaona hembe dzake dzese dzabviswa mumonaki dziri pasi ndikatoti zvikanzi mama hembe dzangu dzese ndadziona dziri pasi mumba mangu ndakurara naye uko ndikati iwe hausiwe here wakadonza zvinhu zvikanzi handisirini mama hatizivi kuti ndiani akadaro dzisati dzanyatsokutsva dzese hembe dzese dzapera saka kugara kwaita kuharare sezvaangodudza iye kuti akauya kuno kuharare paningi pacovid ndizvozvo neniwo ndo pandakauya kunoku kusvika tanga kugara kunoku kusvika pese apo aenda kuchikoro manje zvaitika kuchikoro kwacho uye anogona zvekugona iye aitodzidzisa mwana metsi kuchikoro vachitopasa maticha cho aitovimba naye kuti mwana anoita sei anogona musi waitoti nhasi ada kunyora akabva akanganwa end reform ndobva ndatofonerwa ini ndatokura kuenda kutauni kuti mwana kunoku haana end reform haagoni kunyora saka vaidza paprivate saka vainyorera kuhigh 1 kudziva raseko vandamhanya kudzoka kwakutora kwamuisa kuti anyore saka marozatsi ake kubuda kwakaita haana kubuda zvakanaka saka ndibva ndati ndomupai mari kuti maticha ari kuti ngaadzokorere wanga wandikumbira inini kuti tikumbire kuti vaite remark nekuti mwana uyu anotogona kupfura vamwana vese ndiwa mwana wataitotemba panapa kuti achabreaka rekodi mwana anogona mama saka tatafunga kuti mwana mudzokise kuchikoro saka inini iye kurota kwaanoita airota achiti tete panenge ari panotaura kuti inini handina kuenda kuchikoro handina kudzidza saka iye oda kudzidza kusvika kupi plus tete ava havasiwe dumbu rimwe chete nadhedhi wake tete wa mwana mukadzi nin'ina wa munin'ina wamwene wangu inini akauya pana sisi saka sisi murume akabva afa iwo wazvarwa tete ava iwo mai wake vaunobva pamurivi kwamususa kwakunororwa kumwe
saka iyo anotaura achiti aingogara achitaura kuti inini kutadza kuenda kuchikoro mai guru vaindinisa kumombe vana vachienda kuchikoro hatina kumbodzidza. Plus matarisa aita mwana ipapapa kana mai wepanext day wakatozobvunza kuti imi pakaitika zvinhu izvi wakati mama muri kuziva kuti ndaida kuzvibvunza kuti matarisiro anoita tete mwana waitarisa shuwa zvokuti wanomucherechedza kudai achifamba kana ari mumba kudai kana ari panze achimucheredza kudai zvinhu zvakativhundukawo kuti maitiro acho hatina kudini kugutsikana nawo. Saka sezvamangangoita zvamutaura kwaangoita kuti akaenda kuSouth Africa nedambudziko iroro kusvika azodzoke rabva ratanga futi izvozvo izvi. Handiri. Munonamba nawo chechipi Mairo? Zvechitendero manje tikazo. Ndiri kubvunza. Imi chandaura kuti mungotaura chete. Tinopinda Jehovah's Witness. Jehovah's Witness. Handiti. Zvitendero zvinoti siyanei, nokuti tsika dzechitendero dzinoti siyanei. Asi kunamata kumwe chete noti Mwari chi? Mumwe chete. Asi tsika dzechitendero dzinoita kuti dzisiyanei. Ende tsika dzechitendero dzinogona kutisungirira tichibva pamutemo negumi tigotadza kuita zvimwe zvinhu muupenyu nemadzidzisirwo atinenge tichidziitwa. Handiti mazvona. Ini ndinoziva kuti pane vamwe vanhu vanotitungamirira kumakereke vanogona kumira pamberi pedu vagotirambidza kuita zvimwe zvinhu. Handimokunzwa. Zvinhu zvakaita sekuti tichitaza dambudziko rine mhuri yenyu ndotongoti rine mhuri yenyu handiti zvine chivanhu mukati. Asi kuti ripere kana kuti muripedze munenge mine dzidziso yekuti musaende kunobatsirwa kuchivanhu. Handimokunzwa ndotara. Saka munogona kurera dambudziko iri mugorirera nekuti papa ndiri kutarisa kuti kubva 2016 kusvika izvinezvi 2024 ndiri kunzwa kuti mainamata kana richinge raita sei richinge ratanga hapana pamakarifambira kuvanhu vechivanhu. Izvi ndoziva kuti makazvino hamuna kuzviita nekuda kwechitendero chenyu. Ndinokunzwa. Inini nemandambofamba umu ndinoda dambudziko iri richipedzwa nevanhu vechivanhu. Handimokuzvinzwa. Saka imimi zviri kwamuri nemhuri yenyu handiti kuti muzvipire kuti mwana wenyu anobatsirwa kuchivanhu. Kana musina kuzvipira munogona kuenda kuramba muchiita muchinamata zvenyu. Mwari vakunogona kutigonera rigozopera. Asi nini magariro andaita mubasa iri ndinoona kuti dambudziko iri rinogona kupedzwa kuchivanhu. Handiziva kuti ipapo imimi munozvikamuchira iri. Uye zvakare ndoziva kuti vamwe venyu vamunotonamata nazvo vari kuona vamunonamata navo. Saka ndoda kuti ndinzwe nemuromo wenyu imimi kuti makazvipira here kuti mwana wenyu anobatsirwa kuchivanhu. Ina ndiri kunyeperai kuti ndinokubvisai panapa ndinokuendesai kuvanhu vanokunamatirai. Ndiri kupedzerai nguva ndichidaro. Ndobada kutaurirai chokwadi kuti inini sekuona kwangu dambudziko renyu rinopedzwa kuchivanhu nekuti ndokwandotobhilivha kwandakaenda nevanhu vachipedzwa dambudziko iroro. Saka ndirakunzwa kwamuri mimi kuti topafambisa sei. Apo tungoenda ikoko kwacho. Kuenda ikoko. Handiti because kutenda kwenyu zvakare kunotibatsira. Handiti tichinzwawo newe ruva. Ndindawo Jehovah's Witness handiti. Kunamata ndokwatinotokurudzira tese. Handitozvona. Asi pane pamwe zvinoitika manje rika ndokupe muenzaniso kuti vanhu vanotitungamira makereke vaya inini vanondifonera inini vaine matambudziko ekumhuri kwavo vachida kunoda kunobatsirwa nana sekuru nerweseri. Handiti kana vachinge vabatsirwa Monday to Saturday musi Sunday vanenge vachiparidza kuti musaende kunobatsirwa kuchivanhu. Handikuzvinzwa. Zvavo zvinenge zvaichena zvaita right. Saka ndiziva kuti iwewe ndabvunza amai ndaunza kuti iwewe wakazvipira here kuti tiende munobatsirwa kuchivanhu. Handiti kana vachinge wabatsirwa handiti vachakuona uchibatsirwa ikoko. Kana vakudzinga kuchechi yavo buda unotsvaka kumwe kwekuita sei kukunamata achizoti dambudziko rako rakaita sei rakapera uri ikoko uchitotenda Mwari kuti Mwari da kukutendai nemunhu wamakandipa
wechivanhu akandibatsira kudambudziko randanga ndagara naro kwemakore kubva 2019 kusvika 2016 kusvika 2024 rakapera. Andobanzisa kana wadzingwa kuchechi yemunhu enda zvandibasa rese. Chechi yakatotangwa nemunhu unonamata mwari wako chi kumwe kwachekoko. Handiti no amai rova dambudziko tarinzwa regaiti iende kuna na mazvikokota kana na godobori kana na chiremba vakubatsira dambudziko renyiri. Handiti tozonamata mangwana tichiziva kuti chi no zvinezvi zvapera. Handiti kana Newsbit TV. Inende right. Kwapisa pa. Ya, kwapisa kunza unamira zvakanaka. Tasatide mvura yanaya vatiri mitipinde munda. Takabona mazuva apfuura yamanga muri kumudzi. Ya. Kwakamira sei? Kumudzi kwanga kusinamira zvakanaka. Takamhanya nenhau yesatanist vanhu vanga vatambura kuvhiringwa nemhepo dzakaipa. Saka takapedza nezvikoka kusisina dambudziko. Vanhu vakaenda kuzvikoro vakudzidza. Handiti chimboenda panyaya tikati satanism chikunyanya kuti iwande muzvikoro chii ndaisekuru kana kuchitarisa matari. Satanism chinoitika pasatanism ndechekuti pane mutemo unopiwa wekuti wewe ukatendeutsa vanhu vasvika kana kuti nhamba yakati tinokupawo motikari tokupawo dzimba uchibva waita mufundisi. Saka vanotarisa kuti zvamufanana nechechi. Satanism yafanana nechechi kuti unofanira kutendeutsa vanhu vakawanda tozoti iwe nzvimbo yaunenge uri une vanhu vakadai. Saka ndo zvinokonzera kuti satanism iwande. Saka unenge wakushingira kuti rega nditendeutsa vanhu vakawanda tipinde muchirongwa takawanda kuti ndiwane zvinobatsirika. Handiti no pakanaka sekuru. Ndataura nyaya ino ndikuona mhuri iri panapa. Mhuri inoti yakakuona imi muchibatsira nyaya yesatanism. Ndizvozvo. Ndokutsvaga phone number dzenyu kwamutoko kumudzi vaitosiya zvavo munomara. Ndizvozvo. Ndokupiwa nhamba nemunhu ari kumudzi kuti chifonera sekuru vari kuharariko. Handiti ndosaka murikuona chi mhuri yasvika aiwa ichokwadi. Mhuri yakambosvikawo nepanapa ikachema ndikavachaja mari vakati hatikwanise kuwana mari. Ndikati ndakuisa pamedia vakati tinozvitendera. Zviro zvinoita pamedia paitakakuisa paipai tinoshingirira kuti basa ripere. Ndikatarisa pamedia tenda kutoenda vanhu vazhinji vakubvunza nyaya kwamanyoni anzi nyaya kwamanyoni ikupera handisi kuramba nyaya kwamanyoni. Manyoni akanifonera zvadoba kwamutoko ndada kukupedza angapedze sekuru kaneko kumondoro atino hanzi tsuro imbwa maisa tsuro kana akadona akapiduka ikanga chaikumanyisa iyo nyaya kwamanyoni tikutendera mberi naye ende hatisi kuimisa. Toda kunobvisa zvinhu zvakakonza kuti mwana uye afe. Saka tikutendera mberi vazukuru ambai munesu tikugadzirisa nawe kwamanyoni tiri kuenda. Right, mhuri yakasvika panapa musikana ane dambudziko rekuti hembe dzake dzakapinda muwardrobe dzinodimburwa nechigero kana kutsva hembe dzake chete ndodzinokutsva. Saka inyaya yesatanist yakajoiniswa. Saka ndoda tiedze kuparadza kuti mweya uite zvipere. Ndatoona mhuri uwadzana iri panapa yemoto iyi. Vaya moto wakatopera. Ndaona wakagara padzi. Ndinotenda. Handiti makati amanisha mari. Handiti kana tinotenda. Dambudziko rakusvidzai panapa rakamira sei? Dambudziko iri nderemoto zvekuti kanzadzi yangu ari papa zvinongoita seminana ngoti mumba mubedroom musina munhu kutongoona moto tongotanga kutongobvira muwardrobe kwakutomhanya kutodzima kana kuti mumba imomo musina munhu ambopindamo zvese pese makakiwa mai kungovhura imomo unogona kuona hembe dzake idzodzo dzakachekwa even dziri mukati medzimwe hembe dziri kunze asi hembe iri kunze isiri yake yake iri mukati inongochekwa ngeyakatwa nechigero so kana kutoona chimwe chipisi chehoko chiri pasi. Saka ndonyanya kutifambisa kuti tisvike kuno. Handiti sekuru iri pachena kai.
isusu hatigone kuzvidumbidza kana kuti number 1 vanopa number 1 ndo vatariri vanenge vachiona basa rikatiriite ripere zvekuchiwa kwehembe after 1 week echi2 ndati vasudzuka kuti pamhepo achitestify kuti mwana wayo achachekirwa chiviti chi hembe moto wao uchita sei auchauya ndikatipedze basa zvinoseko ndichimbotaura nemhuri kutaura namai vacho nyanya vati dambudziko rakatanga 2019 vakaendizvozvo kuzosvika netamuna 2024 ini ndichiona zvangu nepfungwa dzangu nemaona andakaita inini chimwe chinhu chaivatadzisa kuti vanyanyofamba kunzvimbo dzakaita sedzinedzi kunamata ichechi saka ndoda kuti sekuru ngemunopa kana kuti dzidziso kune mhuri iyi nevamwe zvakare vari kuona chirongwa ichi takatisana nyaya dzine chekuita nechivanhu. Munoona isusu chivanhu tine imwe nyaya yatidzi kutora panapa yekuti nyika inoyi ichirwirwa yakawirwa nevadzimu. Isusu vadzimu naMwari apa chatakasiyana nacho. Ukaona munhu achirasika ndandiende kung'anga ukutorasika. Kung'anga pakangofanana nekuchechi, kung'anga pakangofanana nekuchipatara. Nekuti unoona munhu achita ndandiende kuchipatara andiende kung'anga asinoenda kuchipatara. Kuchipatara kuyako yavanotoshandisa mishonga yatonoshandisa panapa maibs panapa. Saka isusu vadzimu totobatsira vanhu vanonamata. Saka iwewe kana ukazvipa wega mbiri kuti ndinde kuenda kuvadzimu nopuwa mweya wakaipa, hazvina zvazvinobatsira. Bosi satanism haiperi nechipostori, mweya wechikwamba hauperi nechipostori, mweya wongoza hauperi nechipostori, kunyepa kenza haiperi nechipostori. Zvinhu zvese zvoda isusu vadzimu tinopa mishonga nokuparadza satanism. Bosi satanism uroyi unonge hwechirungu hwakasimba hunopadzwa nesu mazvona. Saka musapedzerwe nguva kunzi rega kuenda kuapostori, rega kuenda kung'anga uchizati zvinhu zvinopera kung'anga. Izvo zvikati makatosimuka pana makaenda kuchipatara izvo madhoktors amuso vandosvika muwadi zachitoona murwere ngoti imimi amai mimika dema mbotsvaka munhu anogona kukubatsira zvinhu zvakachivanhu izvi ndidhokta chaichai. Isusu kuno chaichai takaona munhu arwere kuti muzukuruka dambudziko rako iri daenda kuchipatara, isu panapa tikwanise panapa zvoda chipatara. Saka kana uri mupostori, uri munhu waMwari wakatumwa zobatsira vanhu, usapedzera vanhu nguva, udza vanhu chokwadi kuti izvi hazvi zvepano, izvi ngazviende kwakati. Ini kacheche vakaya kuno varwere vangu cheche, una munhu akuhwara HIV anouya panapa zobatsira sekuda mishonga panapa. Handidi kumupedzera muzukuru, enda unomwa mapirisi edzi. Muzukuru iwe ona zvakaita ruoko rwako iri unoiswa plasta, ini panapa handisi plasta. Plasta inoiswa kuchipatara. Saka kupedzerana nguva ndokwakaipa. Saka vechechi ndovanonyomba isusu kunzi musaende kung'anga, but ndeche vasingazvigona vasingazozvipedza. Isu pana kutoita basa rinopera. Saka vanhu uyai tibatsirane. Tine vamwe vanhu vane matambudziko kuti vana mafundisi vakuru vamutoriro vari kupenga, but anonyanya kuuya naye panapa nasekuru kane kuti sekuru ndani mwana wangu mupedze dambudziko, ngauye timubatsire. Hatisi kudamba kubatsira vanhu izvi zvatisingakwanisi. Ini ndizvo zvangu sekuru kane kuti zvatisingakwanisi ndoganda kuti izvi handizvigone izvi. Izvi munhu ngaaende kuchipatara, arume uyu munhu ngaandiswa plasta, kwete anzi munhu achoka ruoko anzouya panapa tora mishonga tosunga-sunga. Hakusi kwangu, ngaaende kuchipatara. Zvangu zvomweya yakaipa zvokubvisa mhepo dzesatanism dzodzidzi nevanhu vanenge vachibirwa nekugadzisa mumusha ndokubasa kwedu. Kwete wanzi wachoka ruoko ndikuenda kwasekuru kana unobasa ruoko ndipurasta ndinowanako handise plasta panapa. Saka musapedzerane nguva. Kune vamwe vakatarisa vhidhiyo iyi, zvekuchipatara ngazvive zvekuchipatara, zvekuno kung'anga ngazvive kupi, ngazvive kuno kung'anga. Ndesaka Mwari nevadzimu vakatipa zvinhu zvakasiyana-siyana madifference. Akuona kuti zvinhu zvese zvimunyika munotozvigona, handidi kudaro. Pane pamwe pandinoshanda, pane pamwe pasingakwanisi kushanda kuti iwe ini apa vazukuru vangu handipakwanisi hapasi pangu, munhu ngaende kwakati, izvi ndo zvangu zvavazukuru izvi. Anozvaona. Wozi kuchipatara habvise mweya wongozi. Kuchipatara mweya wongozi unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise zvibamba, mweya wezvikwamba unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise nyanga, mweya wenyanga unobviswa kunoko. Kuchipatara habvise mamhepo anobvisa vapi? Anobvisa panapa. Saka kuchipatara kwane zvavanoita zvasingakwanise zvinodiwa nesusu. Kuchechi hongu hatisikurambidza kuti vanhu ngavanamata, vanhu ngavanamata. But ukuona kuti uri muprofita waMwari, uona kuti dambudziko iri harisi
rechechi gara watransfera ndesaka makaona kune zvipatara zvakasiyana siyana tine zvipatara kwatogara ikoko kune zvipatara kwaunogara kwamureva uri kwamutoko uri kugweru kune zvipatara zvirikoko but zvipatara zvese zvakakundikana zvotaura kuti enda kuHarare hospital enda kuParanyet hospital kuda kuti vakundikana pabasa ravo vakazvikwanisa saka sika takundikana kutoudza kuti enda kwakati ndomamira akaita chi mabasa edu mashanda ndichiita saka iseko iko kuuya kuzobatsirwa kutaura kwamaita kuti kubviswa zvikwambo mweya yakaipa nenyaya dzesatanism kunotadzisa here munhu kunamata akutadzisa shoko raMwari rinoti koda kundinamata gasa zviri kumashure ndokuti ugone kundinamata azvitadzise kunamata izvozvo kana kuya kunong'anga kunokanzi wang'ora ukaona muchinzi waya kung'anga yazobatsira wanzi wang'ora hazvina kana dambudziko imwe story yakamboitika kumashure mwe mupostori akaija mbambaira antiti apakati kuija mbambaira dzamudzipa munhu anga ane skati rinoza skati do but akabva mupaskati rendopa amwa kuti mbambaira iite sedziye anditi ana kung'ora bhozi akatobatsirika ana kung'ora bhozi dasamwa skati ro raifa manje skati idoro saka wofa here mvura yemutoro momira mvura kuti azotsvaka mvura mpesikati amwe munhu bata sikati sheka sikati ndebvitsiri chadze dzemapostori nzamapostori handito hanesira postori kwakati bosi nozovekwa mpesikati ndotora sikati kumupa so gakumwa so kambambere sereni mbambere yadzika ararama chakakosha kurarama tichitaura zvakare sekuru chimwe chinhu chandinoona tisingatase zvedu hatisi kutaura zvedu nyaya takatarisana nemhuri asi kutaura ndaita kuti ndauti nditore mukana uno kupa dzidziso kuvanhu vanoona vhidhiyo vakuru vemachechi ndivo vamwe vanhu vanopa mharidzo yekuti musaende kunobatsirwa kung'anga munorombeswa ndinotenda unoona chinoitika manje ndine imwe nyaya izvezvi iyi ndotaura nezita yamadzibaba Daniel vachitongwezapo vatakabata vai unoona asi mukuru wechechi but iye achiudza anodzidzisa mwana but zvakamuomera iye panyama yake anomhanya kuenda kunobatsirwa but akaya kuchechi anenge achirova mharidzo yekuti isusu unototivenga ng'anga kuti ng'anga dzakaipa zvishuwa but iyo ndo vanonzvenga vachiuya pano vakawanda chaivo vanoti zvodare nekamera toti mamuonere mukuru wekucheche wepanhengi uya yapanapa umemona but hatizotaura zvedu saka zvakudayo iwe une dambudziko pfungwa dzako kushanda kwadzene kuti dzinokubatsira sei nekuti iwe unochidzidzisa kuti usaende kung'anga usaite zvakati but iwo vachi ndo number 1 vachiuya pano kuti sekuda kuti chechi yangu isimbe ndoda kuti sekuda chite chaunga ndoda kuti vanhu vanditende ndoda vanhu kuti ndoda mashura sekuru ndoda zvamunoita zvezve ndichishanda ndichipostori but iwo vakasvika vachechi ndo vanotanga kukuudza kuti hatidi vanhu musaende kung'anga saka zvezvo zvinobatsira saka zvakuda iwo manyanya uri kutera wasangana nedambudziko rakuti uchatera chechi here chechi hatisi kuidambudzwa kuti yakaipa chechi yakanaka but kune zvimwe zvinhu zvavasingakwanisi kuita zvinodiwa neng'anga zvatinokwanisa kuita isusu kuno handiti mutsauko uripo pang'anga dzinobatsira vanhu vachipona nevanorombesa uri papi kuti munhu azoziva kuti kwandiri kuenda kuti kunorombeswa kana kuti kwandiri kuenda uko ndiri kunobatsirwa ende kana uchiromba unoromba usikazive here kana kuti unoromba uchiziva unoona chinhu chekutanga wati mutsauko uri pang'anga nemutsauko nevanhu vanorombesa ini ndakamboenda kuchechi ndakanamata chaizvo kusvikira mhepo iri pandiri yandibata ndaverenga bhaibheri ukavhura kuna Johani 9 inotaura kuti munhu akaberekwa ari bofu kuda kwamai ake here kana kuda kwaMwari. Jesu akapindura akati zviro kwazvo ndoti kwamuri zvinhu izvi hazvina kuitwa nekuda zvakaitwa nekuda kwaMwari kuti mabasa aMwari aoneswe handiti kuti isi tikwanise kuona. Chekutanga kuti muzive kuti munhu anorombesa nemunhu anorapa zvinhu zvakasiyana. Munhu anonoromba uchisvika choda anoromba so handiti mhiko yaunopiwa ipapo ndenongokuudza kuti izvi zvasizo kubatsirana. Bozo ukatanga kunzi 1 mushonga ndikukupawo asi ukasvika unorara naamai ako
unopuwa mhiko ezvinhu zvausingagoni kuita zvisingaitike. Ndasaka mukuona mhosva dziri kuwanda kuti rara nanzvadzi, rara namai vako, rara nemwana, kana kuti utsvaga kamwana kacheche unokauraya, handiitika ubvise mwoyo uza kuti utoziva wega kuti izvi zikaizvi hazvichaziri izvo. Unozvaona? Saka isusu un'anga hwangu hwatinoita pano ndokubatsira vanhu vane matambudziko, haasi kupa dambudziko kuti wauya kuzobatsirwa dambudziko ndobva ndakuwedza rimwe dambudziko musoro rimwe dambudziko. Ukatanga kupuwa mhiko kunzi kana makubuda pamba budai nemagodzigotsi everyday, pinda nemagodzigotsi, kana mukaka pota chididza ruwa everyday, utoziva kuti unofana kuziva hana kufanira kungorwa kuti bhangu kuti unotoziva kuti nyaya yekuvenga nama yauya. Vakawanda vazukuru vari kufona sekuda kuromba, mwatobva kutofona nhasi kada muzukuru andorombesa, kuna vanorombesa, kuna vanotona pafeya matv kuti ndorombesa. Enda ikoko munoromba, isi pana vatinorapa nokubvisa mweya yakaipa. Enda inini sekuru Kanengo, kuna vanhu vakaenda pafacebook, vakaenda pamayoutube achisa zvimari, sekuru Kanengo havarombese, dai ndinoita zvokurombesa, dai ndisingashande, dai ndine mari yakawandisa, ini handirombese. Vazukuru vangu ndinorapa, ndiri murapi, handirombese, ndinorapa, ndobasa rangu. Vari kufona kuti sekuru tida kuromba, sekuru Kanengo vati havarombese, nevaya kutora nhamba dzefoni achisa mafacebook achisa zvimari kuti uya murombe. Endai zvenyu ikoko munoromba. Ini sekuru Kanengo chachana vanhu nhava dzamunoona payoutube dzinopera na 55, sekuru Kanengo vati havarombese. Ndochokwadi chiripo. Tichipedza nyaya dare remhuri rimati rinofambiswa sei? Right, na dare remhuri takutotanga kuita basa racho kuti tipedze zvipere dambudziko. Chakakosha pazvinhu zvese kupera kwedambudziko. Tsananguro hongu vanodzida vanhu pati chinhu chakakosha kurapa urwere hwekukonzeresa munhu. Ende mbiri inoramba ichifamba, ende vanhu vanokokana kuti sekuru vanoita basa nemazvo. Bosi chakakosha panhu yese tsananguro akadzipiwe vangadzite sei, pati chakakosha kupera kwedambudziko ndo chinangwa chatinowisa nacho. Vatikai vanenge vachiti toda kuti dambudziko ribve kwatiri rede kune munhu akarituma. Tinoita go back to center. Ndingotaura zvangu izvo munhu wese anouya panapa dambudziko akapuwa dambudziko kana akarwara anoshuvira kuti dai sekuruka zviri pandiri zvibvo mwoyo wangu amborwadziwawo. Ndo zvinhu zvichiitika. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.